Kuuraiwa kwakaita neighbor yedu neshamwari yake mucomplex mataigara. Mugore ra2014 mushure mekuzvarwa kwefirst born yedu, ini nemurume wangu takadecide kuti yaiva nguva yekuti tikure titsvakewo pakatambanuka pekuti tigare, nekuti masisters angu namai vangu vaizouyawo kuzoona mwana muna December. Mwana akazvarwa muna October, saka this was somewhere in November ndipo patakawana imba yekugara pacomplex apa. Takamove in, it was a very nice time for us kuti tinge tava nepekugarawo pedu, kuti pandakaroorwa murume wangu aishandisa hake one room asi tichishare pane imwe zvakare complex. Ko handiti tinogara magated community nekuti tinenge tichitiza crime panze, munongozivawo life yekuJoburg. Saka tatopinda paya mucomplex muya takugara. Saka manje tichigara kudaro aiwa upenyu hwakanga huchiendeka. Pane privacy, pane pagate, pane masecurity, kupinda ungopindi, unotofanwa utanga wafona kuti uri kuenda kopi. Aiwa zvese zvakarongeka. This was a perfect life for me because ndakanga ndichibvawo kuZimbabwe ende munongozivawo. In fact pandakatanga kutoona magated communities takatoshaya kuti ko chikoro here ichi, because ndaiziva kuti dzimba dzine dzingori dzimba kwete dzinenge dziri mujurawo. Zvakandishamisa. Tasvika paya tatogara. The place was very beautiful and it was very decent for middle class people. Saka mumwe neumwe anenge ane imba yake, tichigara paya hatipinde mabusiness mevamwe asi kungoti taimhorosanawo paparking. Patinosanganawo paparking tinomhorosana. Takagara paya mucomplex umu. 3 years later pakabva pasvika vakomana vatakava notisa because one wachona akazouraiwa aidrive Cadillac. It was a very beautiful car and me and my husband, because tinofarira mota, we quickly noticed him. Ndikatobvunza murume wangu kuti ko mota yerudzii, ndopaakandudza kuti inonzi Cadillac. It was a very beautiful car. Mukomana uyu akanga ari kuma early 30s. Saka pakamuva in iye nebrother yake muhombe neshamwari yake. Saka vakanga vari 3, vakasvika vakagara mu3 bedroom. Vagara mu3 bedroom, vakomana vaishanda vese. Ava 2 ava regai ndikupei mazita kuitira kuti musakangama. Okay, wekutanga brother mukuru tichamuti A, brother A. Then next brother anova iye akanga ari last born akazouraiwa tichamuti brother B. Then na friend, exactly. Saka vakasvika vakagara mu3 bedroom house umu. Varogara vakadaro. Saka brother B na friend vakanga vachishanda vese kuStandard. Then asi vakanga zvakare vari kuUJ vachidzidza kuchikoro vose. I think vaita masters. Then brother A, he was older, akanga ane good job yake, zvese zvakarongeka. Saka vakomana vakuvaziva kwandakaita vakanga vachigara paimba iri panext, right in front of our house. Ndokuziva kwandakavaita plus ndataura kuti akanga vachidrive Cadillac yakanaka paya. Life yotoendera mberi, ndatova nemwana wechi2 paya. Life yakarongeka, hatina kana maproblems. It's a peaceful place. Zvese zvakarongeka, hapana kana problem. Ende munoziva kuti madays wawo xenophobia yakauya ikaita and all, but isusu because takanga tiri mu this gated community takanga tisina maproblems. Ndakanga makudza kuti vakomana ava, brother A na brother B, vakanga vari vechiSotho. Then friend akanga ari muZulu. Friend na brother B basa ravo rakapera kuStandard. Basa rapera ndobva vatanga kuita zvekutrade. Friend ndokubva atodzosera Cadillac akatoti inini Cadillac handichakwanisi kuibhadhara, ndobva atoidzorera. Remember ku South Africa you can apply for a loan wopiwa mota nebank zvese nemba, then you pay them over time. I think a car it usually takes 5 years, then a house it's usually 20 years kubhadhara. Saka that is the lifestyle. Vanongotora payslip yako, voona affordability yako kuti uno afford here kunge uchibhadhara after my expenses also. That's how you get a car from the bank. Saka mukomana paakaona kuti basa rakange rapera, he took the car back to the dealership achiitira kuti mota isazoripozesewa. Kainini because ndaigara kumba nda ndine mwana mucheche, I would notice these guys vakagara pabalcony vachishanda vachibaya makombiyuta avo, asi ndakanga ndisingazivi kuti vari kuita nezve uye all minding our own business. Murume wangu ndiye aimbotaura navo vachitaura nyaya dzemaparts nechichi. Saka ndiye akazondiudza manje kuti vakomana basa rakapera, saka vasi kushanda asi vari kuita zvekutrade online. Ndakazonotisa kuti friend muZulu
ndiye akanga agara pabalcony achibaya computer yake. Brother B looks like vakanga vawana basa. Aiwa, mukufamba kwenguva takazoziva kuti Brother B he was back at work, akanga akuenda kubasa. Kwanditi unongoona makuda pateni saona kuchikoro, unongoona vanhu vachiri chipitipiti vachipinda mudzimota dzavo vachienda kumabasa paya. Life yatoendera mberi paya, hatina kana problem. Then on this particular day, inini ndakabuda ndichienda kudustbin area. So this is what happens in this complex. Munhu anenge ane dustbin rake, handiti pamba pake kune zibhini zombe. Saka ndiko kwekuti munhu wese anonorasa marara ake kubhini zomberi, then kouya mota yeCity Council yozocollecta mabhini aya. You know communal living kana muchigara pacomplex. Inini on this day ndatomuka makuseni kwakuma 10 ndatotora bhini rangu ndikuenda kunorasa bhini. Pandokuenda kunorasa bhini ndikuona BMW yeblue iri kubuda. Ndikangoti hameno. Pacomplex apa pane maemployees vemaintenance vanenge vachicleana, vachisuka, vachiita sei. Ndopandiri kuona kuti pane mukomana ari mumabhini, and mukomana he looked so much disturbed, but haana kutaura neni. That was around kuma 10. Kwakuma 3-4, it was on a Tuesday, I think. Kwakuma 3-4, takutoona mota dzeforensic dzatosvika paya, mota dzemapurisa dzatozara. Pasina 2 minutes, neighbor wangu akutoya kutoti Maki, uyaone zviri kuitika panze. Takutobuda paya, tikutoda mukomana friend ari kutosvika akabata, ari kufamba netsoka. Friend ari kusvika akabata plastic rine chibage. It was sometime kwekutanga kwegore, saka chibage chakanga chiripo chatoipa. I think it was January, month end January. Mukomana uya ari kutosvika akabata plastic paya, akabata plastic rine chibage. Pasina 2 minutes akutoona munhu akutoiswa dzatochena paya, akutoiswa mufani kumasure. Ko chii chiri kumboitika? Saka manje because vanhu veforensic vatopfeka zvimaplastic ewhite, vakutofamba up and down, vakabata makamera, pane mapurisa, changova chipitipiti, masecurity pacomplex paya, and no one is saying anything. Takangomira paya tikungoshambuska kuti chii chiri kuitika. Next thing takuona brother manje, Brother A vakutosvika paya, brother vari kuchema hasi kana kugona kuita sei. Kochi muza zvezvo kungoti woyo unongoshambuska kuti kochi chiri kumbonyatsoitika, but anenge ane answer hapana. Saka unongoziva munye yemucomplex tachimira pa namaki vakutobvunza kuti Maki kuenza kalani. Isu hatina kana answer. Musecurity pane masecurity akutongoya kutobvunza nemahandman anga achienda ko chii chiri kuitika, zvikanzi pane murder yaitika. Ko murder chaiyo murder. So this whole thing, let me just say, this whole thing kuitika kwazvakaitika zvakasiya trauma pamaresidents ose, vanhu vose vanogara apa vakasara vari traumatized. Saka zvakazoitika manje, mukomana uya ndambotaura kumabhini uyawe wandati ndakamuona ari kumabhini, akati iye akasvika makuseni, akasvika kumabhini akaona something that was unusual. Pakanga pane mapilo akanga akazara ropa nezvinhu zvakashandisiwa, banga, hakso, zvinhu zvingori strange, maobjects neiron yakanga ine ropa. Asi chakazondokubva aramba achinunga zvinhu zvezvo achida kunyatsoona kuti chii. Munoziva kuti panofa munhu zvinoitika ndezvekutika, I don't know, Mwari, mweya wemunhu haungotori mweya wemunhu zvigongopera zvakadaro. Mwari has got a way of exposing you, and handitombozivi kuti chii chakaita kuti uya wekumaintenance handman anonzani wekumaintenance kuti angoita curious, akutanga kubata zvinhu izvi. Saka pakubata zvinhu izvi ndopaakaona kuti pane wallet yakuivhura, akuona iwallet munhu anoziva because mutori nelicense nemabank card nechichi, zvinhu zvarasiwa. Saka mufesi uyu manje akazoti iye zvakaitika ndizvekudai. So makuseni akatosangana nafriend akasenga monaki rairema, ndobva ati ndidii ndokumburawo ndisengesewo. Ndokubva uya mukomana uya wekumaintenance uya atomubatsira, ndobva atomusengesa. Saka hanzi zvinhu zvairema, and then kwaenda akangofunga kuti maweights, because vakomana vaita zvekusumudza maweights. Ndokubva BMW yandambotaura yeblue yayo, ndokubva uya friend amisa BMW, ndobva atokumbira lift. Akumbira lift ndokubva afamba padhuze nepacomplex pataigara ipapo papa nechidondo, ndokubva angofamba ndobva anoburukira pachidondo chiya, uya weBM ndokubva aenda. Saka now only to realize kuti akati achiburukira padondo paya akanga atori nebhodhoro repeturo. Chidondo ichi vanhu vanotodarika nepo, vanhu vanenge vasina mota vaya vanenge vachitofamba zvavo vachitodarika nepo. Pachidondo ichi enda haana kutombopinda mukatikati medondo, pasaidi perodhi papo, pasaidi perodhi ndokutoburitsa ndokuto-offloada zvinhu zvakanga zviri mumonaki mweya. Ko zvinhu zviya munhu maparts, saka it's makumbo nechest, makumbo nechest
ndobva atodira petro paya ndokutopisa ndokubva ndopaakaenda akanotora chibage ndopaakaenda akanotenga chibage. Saka paakazosungwa paya anga achitobva kunotenga chibage. Unoshamisika kuti munhu ungasvika pakupisa shamwari yako waishanda nayo unotenga chibage utodzoka kumba une plan yekuti udye. Saka hanzi zvakaitika the previous day ndezvekudai. So uya friend B akakurumidza kudzoka kumba. Adzoka kumba friend B akanga achangowana basa. Saka kumba kwa friend, kumba kwavo vanoita zvemataxi nezvinhu zvakangowanda. Saka akanga anzi anofanira kutouraya munhu, oshingisa moyo wake, onyatsoita murume, then akazobva ipapo anozoita mari. Imba iyi ine mudhuri, vanosheya mudhuri ne the next neighbor. Vaisheya mudhuri ne the next neighbor. Saka next neighbor ari kuti akanzwa kuti gugu. Anzwa kuti gugu pakaita kakutsikwisi kakusundana kakaitika nemagirigiri akaitika. Then after that ndobva zvanyarara. Brother A comes back from work. Akabvunza kuti wamboona here brother yangu? Haana kupa answer. Then next thing brother A sees blood. Akati kwairopa rei zvikanzo A auya akuvara but ambobuda. Kusvika uya brother A atosvika pakunovata brother akaina kudzoka. Akashamisika kuti ko brother yangu iripi? Akangofunga kuti havakomana pamwe aendawo neshamwari dzake since vavari vanhu vakuru. Next thing akati auraya shamwari yake akamutora wese ndobva amuisa mutabhu. Bedroom yake yakanga ine insutu, saka akangomutora ndobva amuisa mutabhu ndokurara usiku hwese nemunhu akafa. Arara usiku hwese nemunhu akafa. He just acted normal. Akakiya bedroom yake vakagara mudining wose vakatodya chikafu, akatobika vakatodya. He acted very normal. Then after that ndokubva makuseni brother A vachienda kubasa. Uya ndokubva dana boys rake ndobva vatanga kucheka maparts. Imi ndobva vaharvesta maparts. Vakacheka mutabhu. Ndokubva boys rainda. Boys rainda ndopa akazosara akutora chest nemakumbo achinopisa. Musoro nemamwe maparts zvikasiyiwa mutabhu. But mukomana uyu from that time yaakaita izvi handiti munhu ari normal. Akabva aita unge pfungwa dzake dzakanga dzisisina kugadzikana. It was a disturbing scene. Saka paakabuda achinorasa uya mukomana wekumaintenance akaona kuti pano pane zvinenge zvaitika panapa. Akabva amanya kuagent akatoudza varidzi vepacomplex kuti pane zvaitika. Ndokubva management yachona yatodana mapurisa vakabva vati pane nyaya apa, vaona ropa nezvinhu zviya. Ndokubva vati rega titopinda mumba umu tione kuti chii chiri kuitika. Ndokubva anditi vane makeys, ndokubva vatora makeys vakapinda ndokuona makona mutabhu mune musoro nemaoko nemaparts. Aya zvakaoma. Paakazodzoka nechibage paya ndokutochena kwadzakaita ndokutoiswa muvhani paya. Forensic yatozara paya vakutotora mapikicha kacha. Imi zvatakaona gore riya forensic vanenge vatopfeka kazvewhite zviya zvewhite majombo zvezvamakazoona pacovid paya tatozvoona muna 2017 isu vadopfeka paya vapinda muno vari kutora mapikicha. Mapurisa aripo panze pane mainvestigative madetective apachauika tu mapurisa topfeka dzesubs paya akakuya makuru emapurisa paya vari kutora mapikicha vari kudiko vari kufona. Isu takangomira panze hatina maansa, tiri kungoti makigwenza kalala. Vabuda nemaplastic avo, mablack plastic nemaspecimen, anonzi maspecimen zve vabuda nazvo zvinhu zviya for evidence nekukoti nechichi. 2 minutes ndopakazosvika brother akatofonegwa kanzi iwe mwana wekumba kwenyu aripi? Uye akati kwanzi akakuwara akadii zvikanzi dzoka kumba izvezvi. Ndokusvika paya ndokuona mwana wamai vake uri mapisi mutabhu. Ndiudzeyo kuti mashura rudzi akadaro. Unowa moyo wako kutsemuka. I think as I'm retelling you the story, my heart is breaking also because ndakarwadziwa. That guy was a very nice guy. That night I remember very well, ndakabika ndikaisira vana chikafu. Hapana munhu mukuru akadya. Takatadza kudya tese, hapana akadya. Pain yandinayo ndeyekuona brother A vachichema up to today. That picture is still stuck in my mind. Zvinorwadza sei kuona mwana wamai vako. Imbofunga iwe kuti kuona mwana wamai vako ari mapisi mutabhu. Akabuda akabatiwa chitadza kana kuita sei.
haana kuzombodzokera mumba imomo, kabva tora zvinhu zvake ndokubva abuda ndokuenda. Ende chaitaura ndechekuti how do you do that to your friend? Takamutora tikagara naye munhu tichiti ihama yepedyo, ishamwari. Munoziva kuti panyika pane vanhu vane rudo, vanokuratidza rudo, asi sometimes those people they don't get back rudo rwavanenge vaisa. They get paid for rudo nezvinhu zvakashata zvakadai. Mapurisa akabva abvunza mukomana yokuti akanga aisa kupi mumapatsi, ndokubva ati handei ndinokuratidzai. Ndobva vaenda paplace paya. Vachisvika pakanga patoungana vanhu vachitoti munhu kawo, ndobva vatora mapatsi aya. Imagine the pain yakawikwa nefamily iyi, vachiona mwana wekumba kwavo ari mapiece achekwa nehakso. Isu semaneighbor, munhu yakanga asiri hama yedu, but kungoona ropa remunhu ari innocent richiteugwa just like that, it really got to us. Papfuura chinguva chakati kuti ndipo patakazoona nyaya yemunewspaper achinzi akapiwa 15 years. Mwoyo wangu wakwaradzwa kuti 15 years mujeri. It's a very long time. Asi is it long enough kuti family ifile zviri nani? Chero iye akadzita hake 15 years idzodzo, achabuda, anogona kubuda paparo, anogona kuita good behavior obuda. Asi mwana uya muhano akatoenda zvamuchozi. And as I'm telling you this story, moyo wangu unoramba uchidzimbikana. Kana muchigara neshamwari dzenyu dzamunoswededza padhuze, be careful. I think kuSouth Africa kune vanhu vanogara kuSouth Africa, zviya zvekushare zviya kungoti dzimwe nguva vanhu vanenge vasina mari. But I think the best thing is to stay with your family. Mazuva tinorarama mazuva anotyisa, ndipo paperera nyaya yedu. Moyo wangu unodzimbikana. Ndatenda.